geva netsotsi Emerson uri geva geva takatumira mbava geva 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 matsotsi hurumende yembava tiri kutongwane zvakureva kuti munhu wese muZimbabwe anofanirwa kusapota ZANU-PF. Ukasasapota ZANU-PF, kana une plus, kana une stand vari kutora, kana une vabereki, kana une hama dziri kuZimbabwe iwe uri abroad dziri kuthreatenwa. So people will end up supporting ZANU-PF nekuti vanenge vasisina choice. Vanokoshesa upenyu hwehama dzavo, vanokoshesa hard end property yavakashandira nedikita isiri yekunzi go and see Victor kana kuti yekupiwa. Ndo pandiri kubvunza kuti sei yoita nyika here yekuti unotongwa nechibhakera, unotongwa pfuti yakaiswa mugotsi, haukwanisi kutaura zvaunoda uri mumba mababa vako, uri mumba mako. Zvinototyisa. Ukada kuti uvaudze mazano, vanoti wakupindukira hurumende, vanoti wakufarisa, vanoti wakuonererwa. Ukada kuti utsure nesva mukono dziriko kuZANU-PF dziri kusvibisa musangano weZANU-PF, vanoenda kuna vakuru vanoti honai mufana wezvaakuita. Vakushandisa influence yavainayo kutumira ma-CIO kuti avhiringidze vanhu. Ende ma-CIO acho madinga, matsaga ekupedzisira, anongojamba opiwa ka $100 oenda onovhundutsira munhu. But one thing that I will tell you, I'm here and ndiri kunamata kuti Mwari atichengete, tifambe tisvike zvedu pamberi apo, tuone New Zimbabwe, tuone kuti vachange vainei, vari kurova vanhu, vari kuvhundutsira vanhu, vari kutora ma-stands evanhu, vachange vainei, vakauraya Itai Dzamara, nhasi uno vanei, vakaita kuti Pastor Masaya vashaike, nhasi uno vanei, vakauraya More Blessing Ali, nhasi uno vanei. Do you know right now ndaitaura nomwe munhu akapiwa mota nachivhayo, achitaura kuti holi kubva pandakapiwa mota iyi handina a peace of mind. Tinouya pamaplatforms panapa tataura kuti zvinhu izvi ndezvemushonga izvi, vanhu havasi kufara, but they can't say it on public. Havasi kukwanisa kuzvitaura. Machurches enyu ari kupiwa mari nema-dirty politicians. Motoenda mutinoti Mwari makanaka. Amen. Bvunzo wangu ndeungoti sei zviri kudaro. But haisiriyo nyaya yandauya nayo. Nyaya yandiri kufamba nayo ndeyekuti gogo svikiro renyika, she's under attack. Vakandifonera tikaita a conversation, vachitaura kuti vakuda kutora stand yangu simply because ndiri kubata matare enyika. Ko pandakamboenda kwavari ndichinovaudza kuti ngatidai, vairamba nei? Ko chii chavaona nhasi? Pamwe pacho dai ZANU-PF yainyasoita zvinhu chaizvo isingadzvinyirire vanhu, isingambunyikidzwe vanhu. You might be surprised kuti vanhu vakawanda vangadai vakatojoina musangano weZANU-PF for the love of ZANU-PF, not for the fear of their lives, not for the benefit. 2 million people, according to Zeke, vakavhonera Nelson Chamisa. And if you check per 2 million people, per those 2 million people, hapana kana munhu one akapiwa $1 na Advocate Nelson Chamisa. ZANU-PF is busy buying people. Vari kushandisa vanhu, vari kutenga vanhu. So at the end of the day, people that don't want ZANU-PF, they want the benefits from ZANU-PF. Ungonetsana nemunhu onzwa ndiri musystem, ndiri wemusangano,
ndinokunyudza ndiri musystem ipi. Zvimwe zvacho ka sogona ngechitovenga zvedu ZANU-PF utori musangano wakanaka, but vanhu vacho vari kudhila vari ikoko kumusangano weZANU-PF ndo vanhu vakashata. Kudai munhu wanditsika tiri musystem mufana ndokunyudza, iyo mfanhewo zvauri kutaura paindaneti uri kuzviwana kupi, tinokunyudza. Fuck man, rega tipinde muconversation tinzoti chichiri kuitika panyaya yagogo svikiro renyika. But ndinobohekana mani nevanhu vanoshandiswa for $200 or $100 kuuraya umwe munhu, kuvhundutsira umwe munhu. Zvinorwadza, zvinopisa tsitsi. But anyway, isusu hatipinde muchinhu chine mafeelings. Isusu tinoplaya inonzi long game. Unogona kufunga kuti wakandivhundutsira kana kuti wakahwina, wakaita yawakaita, especially kwandiri. Inini I'm just like awamunangagwa. I don't forget, I don't forgive. One day I will get my revenge. Ndichazonyazoya nenyaya yezere. Rega tinzo nyaya yagogo kuti iri kufamba sei. Gogo muri sei? Bo kuri seiko? Tiri nani zvedu, tiri nani. Tangoti ningoshera. ZANU-PF iri kuita minainai yekutora imba yangu. I think not ZANU-PF such but Zviganani. Imba yangu iri parutenga. Saka ndatindaichinja ownership handike. So munhu wacho akatomboda kuti achitsotsi chekuti ndandisina kutengesa imba, ndandichirendesa, ndakamupa mombe 15. Iri stand ndobva ndavaka imba stand ingene cottage, ndobva ndavaka imba hombe ikakuti ndinotodzikama nemaraini. Saka ezvinezvi pane pandakakurutenga mhuraina masiyaiwo zvikanzi tikuvashanda. Saka ndopo vakati vanotarisa marekodzi emba yangu kuti kuda kuti vaone kundibata zvauko vanondibata nayo. Ndobvaona kuti handisana chinja ownership. Saka nyaya ipa yakaenda kukoti, ndakatora judgment koti yekuti munhu iyayo arutsa kesi yaanga achita kuti chiri kuroja, asi ndavakanipa mombe 15 dzekuroja vanhu. Koti ikati saka izvezvi izvi ndakaona eviction order by 7 days munenge mabuda unobuda masiteni mese vanhu vari kugara panapa. Ndobva vanzi vakanzi by 7 days munenge mabuda zvikanzi tavakupai notice kudhara isu muri tatumwa nemuridzi wemba. But murume panoenda kukoti kumwe nesi akatonyatsokunzi haufanire kuonekwa uri pastand number yakati yakati. Ukaonekwa any member of ZRP can arrest you. Because baba vadzima kutokwana kana mukoti macho vaitoramba kubuda. Saka ndo vakabva vanotsvagwa nevanhu ava, ndobva vaenda kuzvimaloya zviri muzishavani nyaya iri kuitenga. Vatsvaga zvimaloya zveshe ndobva zvanoisa tsamba yekuti hanzi by 7 days munenge mabuda. But inini ndine judgment yangu ndinayo. Imba yangu ndakavaka ndega, nyika yese ichiona, because handine shopu parutenga paipai. Nyika yese ichiona, at some point ndikatombosungiswa noumwe munhu achinditi nhingi auya achitengesa mahwindo azobudisa kuti mahwindo fema angasiri achanga atoamba. Ndobva ndatozomutsvaga ndega ndakamutsvaga ndega vachiti hakuna kwamuitira. Saka that's the case. After imba yangu hamino murume anonzi Moyo aripo parutenga revai. Kana ingoti hangu ndangoswera ndotsvaga vanonditaura nani ndekutaura navo. But I know zvangu. Saka inini dzinza rangu rinorwa hondo handini. Vamwe vambonzi kuti turove uku vechikuru vati aiwa musaite zvekuti padeuke ropa. But ndiri mwana mudikiwo zvinhu ndotadza kuzvicontrol. Saka misodzi yangu yacho ati kana ichirwadza vadzimu hamene chichazoitika pakutongo unosvitoitika. Ndonyaya yacho. Haisi nyaya yematare enyika here yamuri kutekaidza iyo? Ndiyo. Ndiyo. But unoziva kuti ivo ndakanyatsoenda kwavari before meshe ndichitaura nemumwe munhu, ndakanyatsoenda kwavari ndakatuma zvakati handikudei kuti zvakati. Saka zvinonzi gadzirai so vakaramba. Felix Mabudisa akatombonditsvinyira pekutanga
akasitaura neni hazvo zvakanaka pamberi apa after ato paine vanhu vangu vachiradzoti vanhu vemwene ngatisana kuti ndakusiyira mutoro uri kundiremera ndingafambi ndakakombwa nevanhu vehondo reni saka pandakadaro paipe ndopakasitanga kutaura mwene hake zvinenge zviri zviri nani nepakazoya vamwe vachitaura zvavaitaurawo vemweya so but vakatombondisinyira ndakatoenda kwavari mumaofisi ndikapedza maofisi ndobva ndaenda kumba kudzimba dzavo dzevamwe ndisitonotaura so zvekuti chavanozoda kundirwisira handichizivi ini ndakaenda neshoko randakatumwa ndikavauya saka ini ndirege vana vachinzi vana vari kutoenda mupararwa ropa iroro rinozoita mumaoko mati inganzvidza vana kandoita vanhu ndizvozvo saka ndonyaya yacho venogara ise kuda kwavo vanondova nemasimba eshe kana vachitova neesei nandi nawo ndati chiri kundituma kana chakadza kwavo varume vehondo vatinoona vese vakandikomba kana vasinawo masimba aiwa tinoona ipapo but hameno munhu anonzi moyo ari parutenga apo ndiye mastermind yenyaya yese handisi kuziva kuti moyo ndimp here ndikansela here kana kuti ndiani pasaripo parutenga nechikambani chacho chiri munhuru handi chinonzisi tasiwatiwati handizoenda associate handino chikambani chiri kuita chese yacho zvekuti ndoda kutombochiti ndo chandiri kunamata kuti mwari ndinzwe zvinovadzimu wangu chikambani chose chidoni kusvika pamahara vanhu vavo vane tsanda zvisingatomboita because inini handizokunzi munamato wechiti ndoita munamato wechiti pana rusatisineine pana saka ndonyaya yacho iripo but anyway I don't care ndozoti mwedzi wavachanditsvaga ndikuziva matara ndikatapura ende munhu ane simba nedare munhu anenge akaritakura ndindoziva kwariri kuenda ndindikuziva kuri kubva dare iroro nekwariri kuenda ndindoziva zvinhu zvandinokamura pandinovaudza ivo havazvizivi so kana vachiona vaine masimba ese asi mastermind venyaya iyi munhu anonzi moyo ari parutenga nemasiyawo ari parutenga ya so zvavaite zvavanoda pfuma yemunhu ingozi that's what I know so ndavaita hanzviko aiwa ndinotenda gogo ndinotenda ndakati tingoshayawo nyaya ndizvozvo alright tiri bomzviko alright maita basa gogo Ciao.